Mushure mekunge Temba Gorimbo aburitsa zviri pamwoyo pake kuti acha-identify as Zimbabwean mushure mekunge vazhinji vasina kumusapota, azoburitsa zvakare kuti kufamily kwake ikoko ane vamwe vaasachakwanisi kutaura navo chero achinge achivada, nekuti anozotya kuti anozovakuvadzisa nedzimwe hama dzinenge zichifunga kuti vachiri kutumigwa mari. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Mukaona munhu asvika pakubuda paTV achitaura mashoko akadai, aiwa zvinenge zvabaya moyo zvachose. Isu semaZimbabwean takangomirira kubvambura nekugangaura munhu asi tisina kunzwisisa kuti nyaya yake iri kubva nekupi. Mazuva akatanga hapana munhu aimusapota, asi nhasi takumira tichiti tine member yedu iri kuUFC. So nhasi aburitsa zvemufamily make akati bamukuru vangu, the only person I so wish to actually talk to daily. He is saying how I grew up in my so-called family. After my father and mother died, many family members, including my own brother, started calling me Muvandiripo. Why? Because maybe I am. Maybe they wanted me not to be part of my father's property. I am not actually, and have never benefited from it since I was 17 years old. The same family members who excluded me in many family things of my late parents came back to light once I moved to USA. With my heart, I accepted many back and was even looking for jobs for them in the US. But then you cannot change people's hearts. They started creating so many problems, and I decided to cut ties completely with all of them, including the innocent ones. The innocent ones I cut ties for their protection. If I continued to talk to them, they would be hated for being the only ones who speak to me. They would be told that I'm sending money to them instead. Anyway, last on this topic. So Temba ari kuti iye ini ndasiyana nezve family chaizvo. Imi muri kutotaura kuti hey isu seZimbabwe tiri kurwadziwa. Patori nefamily isiri kutombodya kana chunhu. People always comment according to the shallow they know. Just imagine when Temba posted saying, I blocked everyone. Ma comments akabuda. Dai waiwewe, waiita sei pakadai. Unowapa second chance and then vanoyavo kubackstabber again. Life is like that wangu. If you are the chosen one, they hate you. For that, they saw your talent before you even dreamt about it. Ko Josefa wani wemubhaibheri nayewo akangovengwa nana brother vake asakazoguma kupi prime minister kana governor weku Egypta ndokuzovatora ndokupa chikafu apo vanga vakunzwa nenzara. Okay Temba, we are not disputing. If you can cuddle with a guy who had been punching you hard in the ring, you have the power to let it go. They wished you failure and God's mercy was on you. Please, can you move on? Find a way to look after those family members you say you love. Temba, we hear you. And what you went through at the hands of your family can't be easy for you. However, you need to forgive them, not for their sake, but for your own sake. And teach them about love by showing it to them. Love is best taught by demonstration. Temba has a lot of stories to tell, not because he dislikes his family members, but for others to learn from it. Love from Nigeria, brother. Please forgive your family in ZBC. Family is everything and forgiveness is the key. So, cutting up ties, my thoughts please Temba, man up and focus hard on your career like what you always say. Forget the past. You wouldn't expect to have good days in your young age without parents, unfortunately. That's the reality of life. Panongoshaika mubereki, panobva patokanganisika. But zvimwe zvacho dai wangoita zvinoda hana yako, asi usingazivisi public, because hapana chaunowana kuvanhu ivava vaunoudza. Zvakare rimwe gore uchazongofunga shure kwawakabva. For example, mudhara iyeyo ari mulist yema-good memories ezvawaisangana nazvo kumusha kwenyu. Try kutsvaga zvakanaka zvawakamboitirwawo nevari kumusha ikoko. Those memories dzinogona kukupa mufaro mumwoyo. But ukatsvaga zvakashata zvawakaitirwa chete, you will be in your own prison. Isu tichangoramba tichifara patinokuona uchiwina mafight ako, tichingoti mwana wevhu adadisa. Ndo chinonzi chiboy manje. Ndo life yedu vanhu vatema. Hazvinei kuti uri kunyika ipi, but as long as uri muboy, sorry maningi. Netizens vari kuti wakatowanigwa nyasha, wakatoenda kune imwe nyika. There is no need yekuramba uchifocus on the negatives. Yes, you are trying to prove a point and to explain kuti zvekuti Zimbabwe ndakuneglectai, takatoneglecta vamwe vatori vemumhuri chaimo
men have gone through that. Instead of saying and singing kuti wakawanikwa nyasha, you spread your bitterness all over. It's called life. Even in developed countries, nothing new there. Vamwe vakaraswa mubhini nanamai vavo. Others don't have fathers. Others like us grew up working for a living at an early age of 11, supporting siblings. But right now, we hold value and no one would know. In fact, takatozofunda kudarika village rose nekutozofundawo iko ku UK yuku. My 2 cents is you have gone into reverse gear and on a roller coaster of destruction. Just move on, soldier. Usiyane nezve kutaurisa pamasocials. So guys, ndo mashoko ari kuva netizens vari kuti mathreads akuta maona, but pamwe pacho unotoona kuti it is not worth it. It is not worth my energy. Please don't forget to like, share and subscribe. Ndo zviri muma streets izvi naimi.